General Sivandasi failed elevation and Taguire's opportunity. Azviperemushe panguva ine tiri kuona kuti madevelopments panapa ava pachena. Nyika yose yaiziva kuti aiwa General Sivanda akanga ari a close, very close aid yemutungamiri wenyika, and everyone was suspecting kuti mutungamiri wenyika angauya achimudraw closer achimuisa kupresidency. But panguva ino kunokuwa kunzi aiwa they have terminated the plans. Panguva ino zvava leader to the rise okuda kwachitagwire nsarapinda mashoko ari kubuda nyuko pana pachiripotiwa aiwa nebepanhau reThe Newshawks kuti subscribe like on the bell icon. Tipinda panapa The Newshawks amuranyora chiti Mnangagwa had earlier tried to promote Zimbabwe Defense Forces Commander General Philip Valerio Sivanda as a political counterweight to Chiwenga by appointing him to the ZANU-PF Politburo. However, the move was reversed, as the constitution forbids serving army generals from holding partisan posts. With Sivanda now sidelined, Taguire appears to have stepped into the void. He has since been co-opted into ZANU-PF's Central Committee and made chairperson of the Land Tenure Implementation Committee, giving him formal political standing. Ndomashoko aripo panguva inoi chokwadi chavapo chakunyatsoonekwa nemunhu wese kuti aiwa mutemo wakaprohibita General Sivanda kuti vanouya vachiholda a partisan post. Zvatoona kuti aiwa vakaona kuti vanhu vanozonyanya kuzoonekwa kunzi these guys vari kunyatsovhuna mutemo, abided by the constitution, but otherwise vakauya panapa ndobva yanobva zvaleader to the rise of kuda kwachitagwire. Zvakuonekwa pachena kuti kuda kwachitagwire now is being drawn closer bit by bit. Politburo avamo panguva ino achionekwa kuti is now the chairperson of the Land Tenure Implementation Committee. Panguva ino panokuona kuti he is rallying achisapota mutungamiri wenyika zvakanyanya. Panguva ino zvinyatsokuonekwa kunzi kuda kwachitagwire aiwa ndiye ane chimuti, ende chinotoonekwa kutonzi chimuti ichi chatova mumaoko ake. As we are approaching 2027, the ruling party ZANU-PF ichienda kucongress, panguva ino tonyatsokuona kuti aiwa zvigananda zvanyatsokuplana zviri kuronga magwaro azvo kuti vakwanise kuatena zvavari kuda. Pena comment section medu dzamafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. So subscribe or like, chat on the bell icon.